Buena. Jamani mwense? Anze mbonyana na mese. Iwe. Yo msukurongo Imani. Iwe. Yo msukuru. Jinja bwana shinjani. Zowana zesindesha. Ndetani? Iwe kumanikiziwa one. Anze mukumanikizwa leo natayo. Tingiwa ufune mvula mwana ite fast. Kochani? Kochi. Tufungule. Kifure. Kunyarara wabere kunyarara bora muromo. Kunyarara useruko. Baratenga shiri yako. Anze toka shiri yako. Bora muromo. Kazi sagu ne wanu. Iwe. Iwe. Njani. Shiri yangu. Uchitata naye shiri. Unaseni nayo shiri. Kama nayo nchinoroya nayo. Iwe kumanikiziwa one. Kumanikizwa leo nataiwa. Aiwa ingandi kutorawo kuti ndeyangu. Ndanjifamba nayo nchiroya nayo. Uchitata naye shiri mwe. Waita sei nayo shiri. Ndichifamba nayo nchigugudza dzimba dzevanhu. Seberoko. Uya kuno kutono. Ndime bwino. Mire tokanana da. Para wana anoziva shiri. Inooneka nguwa hii. Kune yese. Matora. Imwe nyana mani kuna kubunza muntu. Mbonyana. Zikiti uyatore matuze. Zikiti hazo wawea nani? Ngoma wawea. Wawea. Leo mzungu. Ulidani Hazo kadina sekuru. Iwe. Yo zikiti. Ndochita mangana ndabwere mupano. Wetu ya uye ngapana. Awe. Wabwera. Wawea. Funa kutudzura one. Ndasununguru ere kana dayo. Ndotulecha nditi chakumbo. Ndakutaura chokwadi chako mzukuru. Iwe ndakukata kupano. Iwe ndakubata panapa mzukuru. Mwense mamara manje. Mese mapera manje family kwenyu koko. Asiri zore zikiti. Iwe ndikunama ndibe kukata. Ndikunyepera nakubate. Azutara sekuru ndozo kunyepera kuti ndakubata. Bwene chakuuza. Ayo chakuudza mzukuru wangu. Vunza nzadzi yako kuti chani. Vunza nzadzi yako kuti chichi. Sishiri. Waichitata naye shiri. Waita sei nayo shiri. Ndaifamba nayo nchiroya nayo dzimba dzevanhu. Iyo msikana. Iyo msikana. Vunza mama. Vunza amai. Ndikwanamisa. Kuti ndikwanyepera here. Vunza. Amai ndikunyepera here. Akana ndikumbonyeperwa. Iwe. Yo. Vunza pongo kuti nguchichidzirombo one. Kuti ayo kuchichidzirwa here amai kana dayo. Aiwa ndikuchichidzirwa inga ndikutaura kuti ndeyangu. Ndanjifamba nayo nchigugudza nayo dzimba dzevanhu. Taiona ino munhu waMwari. Bwino. Taiona ichikuchwa kwedu sekuru. Bwino. Handisi muntu waMwari ndiri munyabesi. Taiona sekuru chichika umba kwangu ino. Yasvika kumwi kwako wewe. Yadzirituridza mara munda. Munda wangu pamba pangu. Taizoona sekuru. Apa ndikuita zvakunama. Anza apa ndikuita zvokunyepa here kana daiwa. Lera mtsikana tibve. Taura tinzo mtsikana. Ndikuita zvakunama. Anza ndikunyepera here mai wako. Iwe. Iwe. Ndikuita zvakunama. Ndikuita zvokunyepa. Mtsikana. Iwe mtsikana. Ndikuita zvakunama. Ndikuita zvokunyepa. Zikiti. Zikiti. Akana sekuru. Kana sekuru. Wose wanyatsodzwa papa kuti ji. Nokurova dhofu. Iwe waifamba naye tani waichitata naye shiri. Handi waita sei nayo shiri. Ndaingofamba nayo nchigugudza dzimba dzevanhu. Wakugudza chitata. Ndichiroya. Imwe. Imimi wazukuru wangu. Kana mundu atawira tamachimvunza Kana mundu adaira tingaramba tichimubvunza here kana zvipa chena. Asi kana ndine mubvunzo. Reva. Aida kuzoti shiri yedu yanga ichizorova mwana wangu here kuti Akuda atairodza naye shiri. Aita kuroi nayo shiri. Iwe dzikiti mkuru. Iwe dzikiti mkuru. Uchitatani naye mafara. Unoti china nawe. Wewe uelewa mafara yako kumuyu uchiti akwatiuka nionga ndibwere kumweko. Iyo etaura kuti kasekuru kanengo andu uyeko kwanonyepa ng'anga iyi. Apa bwera tani. Apa oya sei. Ndauya ngati munino wangu ndiyakataka kuya ku. Bwino.
ndikatumira mafara ndakatombotumira kuti uya kuno wali watani mafara wakati kuti iwe pandakataura kudaro ndakati kuti uyu auye kuno kwa inini hapana chandakamboziva ndiyakatanga kuya mafara daleo uyu ndampata na gondo aturuka uyu ndakambata na gondo aturuka iwe una nyanga ilipo mui pako iwe una nyanga ilipo pamusha pako iwe ufuna kuichose pombe ndakuibvisa futi nyanga iwe ufuna mwense muchene mashi ngati mese mubve machena tumpesana tukuirirana uchira manja ombera maoko na sekuru ndikuchichidzira ere kana dayo musikana iwe ukaona kangasi chimwechi chishiri waiziona kanguva yakareba sei mazuva akawanda sekuru zvekuti kana musikana wangu cheshe pamanorara nezuromani yeku akatona hanzi kudhora akanzwa kudhora chikutanga marwa deso ari mumba akarara ndoti madhoresa kutiguririra kudaita sekuda kuvhurika ndobva abva mukanobvaisa kuti chimwe chinhu padhodhi risavhurika sokuti musikana yangu handine dambudziko paupenyu hwake zvinotombomira musha iwe muzukuru wangu waichita tani naye shiri pakufamba iwewe pakufamba iwe waibatira pai kuti ndaifamba nayo ndichiroya ndichigugudza dzimba dzevanhu uchipita uchienda kwaunenge uchifana kuenda ndichienda mbani mwe akulira jana uchepo ngabwere aona mboya achapatiwa ngabwere dho iri risavhurwa iri kamera apa dho iri repakicheni risavhurwa ngarilokwe iwe ndakutadzira kupatira mboya yako chimwechi iwe hanzi ndakutadzira kubata chinhu ichi amuna kutadza se tofunga mukatarisa 3 days or 4 days ago ndakatombonyora pawhatsapp yenyu chitide matibatsira neno sekuru usiku wanhasi handa kutomborara ndatara chingosvipa makararwa chete gaba ratorara riri papa ndachazoti ko chii chiri kumboitika chimwechi ndichochi manje saka ndikabvunza hangu chinhu chino chakatosunga upenyu hwangu hwese nevana vangu tofuna kutsudzura ndachakasunga upenyu hwevanhu ichochi saka ndakumbira kubvira nhasi kuti vana vangu vasununguza sekuru iwe mtsikana ufuna kuirana mphuri yako uda kuirana mhuri yako here zvakanyanya uchipasa chani iwe uchochi unochipei chinhu ichi apo ndipanisiri kuziva kuti ndaichipa chii asi ndongoziva kuti ndaingofamba nacho chete iwe muzukuru kana wakufamba iwewe wasvika pamui pamunhu wasvika pamusha pemunhu unchita tani iwe unoita sei iwe kungogugudza chete dzimba dzevanhu ndichifamba kana wagugudza uchita tani kana wagugudza unoita sei kana wapinda munhu akagona muchita tani kana wapinda imomo munhu akarara uchiita sei ndomuroya unoroya tani manje unoroya sei ipapo ndopanisiri kuziva kuti iwe muzukuru wangu reva chadini manje taura chokwadi tikutsudzura zvimare toda kusunungura zviperezvi ipapo mungatondibatsirawo sekurini handiri kuziva kuti ndingaite bwino ika handisaiwo pada zvichivharwa iwewe muzukuru chosa barapo ichaichi tatipasa chani pomwe mune chikuti amuna kumandi ndomandabvisa chiri bwino saka uchita tani mwe mphiri mwe waigadzika tani mwe ndekutsamira waisa shiri yako mwe kana umuka wapita kukalodza kana umuka wenonoroya wodzoka naye umuka nguva ziponi wewe nguva dzaunowanza muka inguva dzipi ndaiwanzomuka kuma2 vanhu adagona vanhu vakarara pa ipapa ndazombowana hope ukamuka basi wakupita ukamuka wakutenda kokunze kana kwakuchena uzobwererani pamwe kana kunze kwakuchena unodzoka sei udzoka nguva yekuuza kuti nekunze kwakuedzawo ulibe vantu vaimbokumana navo muse hauna vamwe waisangana nawo here vantu vamukira vambo vamwe vanomukira vavaya ukaona chita tani ukaona waita sei uri kufamba iwewe muntu akungofamba munhu zvakarongozvifambirawo ndainzenga rekani kuchema mwanzikana kuchema sikana zvinchitika zvinoitika lero nhasi gore rinori gore irori nei fiti mazhi muchanyambo waroi vari kubatwa nasekuru ndikumvesana taurirana handisikuimba kupata fiti sekuru havasi kumira kubvisa zvinhu zveuroi iramba chichichosa basi ndikuramba achibvisa chete
Andisukuyima. Andisukutombomira. Umpezesa? Wadzisa mzungu. Iwe ukauzanzako kuti uku chadini ndilamba patani. Ndaunoza wamwe wako kuti sekuru kwa asikumisa. Avanda vauza ndikati andei. Ati nani mwenye? Apa ati chima. Anamboramba. Oh. Alibe kulamba? Anauramba. Iwe utabwera weka? Iwe kwaya weka. Bwino chika bwino. Azo kaita zvakanaka mzukuru. Leta tichawira tapita mumatale umu. Tichawira nopinda umu. Mawa ukatenga pomwe nyanga yako pomwe bwera bana weno notora nyanga yako wena bana. Timalize basi. Peze basa ere. Vana loliwembo. Vana varorwe. Balibe kuti ukugaka moto. Kwero kukubvira moto. Kugaka moto. Kukubvira moto. Kugaka moto. Kukubvira moto. Kuri upona tani. Saka muri notizira kupa. Alevani. Tauraiti. Leva. Kuti saka chiriyo ndio yeshinjari kuti chigondwa chacho iwe. Ndimwe gondo dachosa kumwe. Gondo takabvisa kare. Pasara nyanga manje. Pasara nyanga manje ri kuno mkomano. Ambezesa? Andisisa. Mwense pezvamara. Mese soba zvapera. Bwino. Iwe bwera. Iwe yatoni. Bwera. Adina sekuru. Iwe msikana usapire gotsa bwera ukharapa. Msikana usapire gotsa kamera. Sibeza chichera kudira. Khale bada khale bavuka. Anangire. Zigiti. Iwe una makani na ine kuti ndakukata oni. Hanzo mune nharuna sekuru here kuti ndakubatai muno muna. Ina nharuna aida kuti ndingoziva kuti zvakatanga sei. Bwino. Sauda ngodzambu ndandishandisa wewe. Hanzo iwe unati undishandise wewe. Yoni hapana chandiri kuziva. Iwe waishanda kuponiwa. Waishanda kupi wewe? Tadonje. Hanzo uchita zvedonje uri manager. Tungamirira ipa. Ndiri supervisor. Yezvimechani. Ndikuti uchidonje. Ndikuti tani kupa. Wanduze wewe utatungamira padonje. Waudza sekuru kuti naitungamira padonje. Kwete. Kotani kutona tani. Saka ndikuzviona sei? Iwe vanogona kuzviona sekuru. Kotani wewe udatendesa. Udakuona pano ndisikukuona one. Uda kuona kuti sekuru anoona here kana taiyo. Aiwa izvo handigoni kudaro kuti ndizove munoita basa renyu. Bwino. Wada kupasa mangwara iwewe mukabhotisha mbani. Akakupa mushonga ungori mukabhodhoro kadiki so ndiyani. Ndikuzora. Ina ndichaziva nguva yachayareba manje. Utadzodzera mangwara yako wewe. Utadzodzera mushonga wewe. Waishandisa wewe. Waishandisa uri pabasa. Utadza kudziva. Utadza kuziva. Nguva yachayareba ndichaziva. Iwe muzukuru. Mwiri wako iwe una nyanga mai meshi. Wamusha pako iwe pane nyanga iri. Ndifuna kupanga mawa. Ndikuida panapa mawa. Chakuudza matenda uchayichita. Chakuudza matorera uchaita. Uye naye pano? Uye naye pano? Ndikutsudzure. Ndikugona kusunungura. Muchene mwense. Muchene mese nevana vagare zvakanaka. Chira manje. Omera maongo. Iwe msikana. Imi mama imi. Sekuru. Ubwera na shiri yako. Ubwera na shiri yako. Ndauya naye sekuru. Njani shiri? Shiri ndiani? Yangu. Bwino. Imwe vana vadzikiti. Imi vana vadzikiti. Muna bvunzo one. Mune zvekubvunza here kana kuti hayi? Sinukai sekuru ndiwa. Rega ngwasha. Ndafumura kati zvamare. Aleva tinazwa. Ndakubvunzawo kuna gogo kuti hapana here zvawangu wakaita kwatiri kozi isusu zvatinosangana nazvo mudzimba umu zvakaumba nemuupenyu tungoti kwese kwatafamba tungonzi ambuya zvikazodai ambuya zvikazodai saka ndandichikumbira kana pane zvavakatitakudzawo zvavakatiberekesa vongotisunungurawo iko zvino tikataisa mumazukuru mavo mese hapana anonzi agara pamukadzi wani hapana anonzi agara paimba wani tikanotarisa tu vacho varipo kutoita zvekutoshingirira kuti vadzigare dzimba idzodzo ngavatisunungurewo tigarewo mudzimba zvinowo zvatinobatawo zviendeke. Uri mwana wemwanasikana kana mwana wemwanakomana? Pamusoro isekuru. Uri mwana wemwanasikana. Uri mwana wakwasha. Sarenda kuno. Bwino. Ndo zvandiri kuziva kuti ndakabata chi? Ndakabata mushonga ukapanduka ukaita chi? Ukaita shiri. Kana paine zvimwe zvacho imi sekuru mondibatsirawo.
Ukuona ngani ya ufiti? Ukuona na wewe uroyi. Ufiti umbatabula maji. Uroyi unobatanidza zvakawanda. Umvezesa? Nyama imozi yakaora. Nyama imwe chete kangoora. Kana mbeya. Kana mbeya. Vakana pane dzimwe mbeya basi. Ikanogara pane dzimwe mbeya. Dzese dziora maji. Dzese dzinopera kuora. Chito yese yaipata yense. Basa rese rayaita. Shiri yaita zvinhu zvidakura maji. Shiri yaita zvinhu zvakawanda. Aita kafunga kupita. Yairo kuti kafunga kufamba. Akapata mapapiro. Akapata mapapiro aya. Akuburuka. Autoburuka utenda ndo. Kufika pamuimba muntu. Tosvika pamusha pemunhu wakutoka. Utopita munyumba muya. Ya unopinda mumba. Akudzipa vantu adagona. Unodzipa vanhu kugarira vanhu. Vana chiwokora wo. Madzikirira. Akaona kuti uyu zvaichita na shiri. Akaona kuti zvaita neshiri yake. Akaona kuti apa basi kufikika. Akaona kuti apa basi kusvikika. Antanga ima kuno. Atanga mira kutuma shiri. Kutuma shiri. Shiri kwara. Shiri nonoka ikoko. Kwara pamusuwo. Akaona kuti amukupitika. Akaona mukupindika. Apinda mashi. Atopinda. Ndo zvaita. Iwe ndikunamiza. Adze ndikunyepera here iwe. Aina ndirambe seku. Andirambe. Kufuna dzimari mashi. Ndolati zvinhu zvozvati kukumbira pandauya kunoku ndauya kuzokumbira. Kwachokera kukuno upite kugresha kwapembeni. Anze ndolati ukabva pana sekuru usvike uchechi urure unamate Mwari. Kunamata ndokwandiri kunamata zvokuti dai pasina kuti Mwari vari kunditungamirira kana upenyu hwangu yezvino kana mhuri yako yese ingade yakaita sei ingade yakapera. Bwino. Iwe una mafara? Iwe mkomana ndechekuta. Relative. Undaendawo kuti nditendewo ka atete baba kuti nditenda nekusunungura mwoyo yenyu nekuti akabatawo rudzi rwedu. Tiri marombe sekuru. Ururombe? Marombe. Hatina chatinoita. Chokwadi icho. Nemu sekuru. Kuendeke. Pamwe taigona kusvika mukufa tisino kana chitobatika. Pane zvataura nemuzukuru. Hapana chatinobata sekuru. Chokwadi dzimba ingori mbiri. Chokwadi sekuru. Relative mtsikana mwana wachombo. Mwana wacho taura kuti. Ini ndida muzukuru sekuru ndira kubatsirwa ndira muzukuru musana. Musana unondirwadza. Unondirwadza uchenedza chuno chese musana sogondirwadza zvikokwidza zvinosvika pano pamusana chako apa musoro apa. Saka pane vakambouya kumusha uku vakataura vakati zviro ndakatemerwa nyora kumusana. Ende munokweshwa vandaenda naamai vanondikwesha nezvakanga zvagadzirwa. Asi kubvira pamusana ucho hausuita sei hausupera kutoita wese. Nokutandisa wopana. Ndikubatsira uchipera pana. Iwe dzikiti nguru. Dzikiti mombe. Tambira ipsvimbo ibaba. Chibatiso ichi. Chibatiso changu. Mama chibeso bwere kupano. Mangwana ufana kudzoka pano. Tabesana? Tawererana. Mburi yako iri kuponi wewe? Muri yenyu iri kupi baba? Unonda mumwe chete uya Ravo uyo. Uri dani uri pashi? Ando wadi mkomana. Mariwa. Mvunze mafara tikule pana pai? Ukunza mana wetu kutaura pana baba. Mvunze tumunamiziwa one. Mvunze kuti mukunyepero ere kana tayo. Mateme anze muri kunyepero. Inini handisi kuziva. Bwino datu katenge zvinhu nchakuuza matenge wakachito bwere kupandizoona chani kunamiziwa one. Ndora kuti uone kana uende unotora udzoke pana tozoona kuti kunyepedzwa ere kana tayo. Dzikiti relative? Dzikiti taura ndisi ndakubatsira muzukuru pamashoko. Bwino. Ni yenyora dzanga achitaura kuti akatemerwa kumusana. Kuti amukwanisi kumubatsira ere saka azokwanisa kuzvitaurira. Bwino. Kana neni ufuti handii ndakambokuudza pai sekuru. Bwino. Mwana wafara pomwe mbani? mumwe futi ande chekutaura. Relative mrapashi? Hai sangotambudzwa chete negonwa. Masakadziwa? Kwese kuti uzosangana nemukadzi ureso panenge pasisina. Bwino. Wewe mrapashi? Wewe une chekutaura ere kumusiwo? Ndaida kubvunza kuti mafuta acho ndakachinjira kuti nyanga. Ndisalika mawa. Totaura mangwana ya. Atenge nyanga yakabwera naye kupano? Katore nyanga iwe pano. Seku. Bwino leo? Ndine dambudziko rekuti ndine makararwa ari pano. Makararwa yaona mwende ari mwe aya. Kana une garoro raunare. Ukona shirwende kwala hapa mashi. Shirwende yaiko mara kudai. Tambezesa? Uyashupura bucket la makararwa lero. Uyo arara chishipa mati wala. Ana mafara pomwe mbani? Amsoro sekuru. Relative. Ini ndinotora. Ndakauya panapa nenhau idzo dzidzi. Bwino. Nyama dzangu dzinorwadza izvo zvizvipapa pane chest yangu iri kurwadza musoro watotanga kurwadza makumbo
kutendedzwa musana wese dumbu rangu nogara rakaita kumugumya Kunkanya kumbulewa kankanya msana nkanya kumbulewa mashina kuna. Saka ndakati rega ndiende ndiyopinda pakati pavo. Relative ndinoenda mudzi remudumbu asi mudumbu munondirwadzawo siku chete saka handisi kuziva kuti ndo tanga bweresa zvinhu zvendalaya zvakabwera zvinhu zvezvikauya vana kubatsira ndokubatsira zvipiri mwana mafara pomwe pane vamwe vada kudzokera nhasera izvo tati chitise kuti hamukwanisi kuvabatsira nemishonga here kuti ndovatandisa ndobatsira kubva ini sekundira kutenda mhuri wadzikiti kunyanya vadzikiti ava vekutanga murume akazvipira kubva pekutanga nanhasi vachiri vakangomira nemhuri yavo hongu zvakaitika zvakaita se zvakaitika vakanotorawo hanzvadzi yavo ikauya nemwoyo wese yatoya nehuni dzekupisa kuti handiti mazvono saka zvaakusarirawo kuvana kuti vave nemwoyo wekuregerera vabereki vavo ndati kukumbira kuti musunungurowo mhuri yangu sezvo vari kungotaura nezvezita rangu ndizvozvo saka takutoti tivakumbiriro vana vacho kuti vakuregerereiwo kuti kuti sununguro yacho ipindewo mwari nevadzimu vagamuchire kuti zvechokwadi maita se masununguro kwete kuramba muchikonongedzera tete ambuya makazodai imi upenyu handiti mazvona imunyatso zvinoti vabereki venyu vari kuzvipira kusarira andufitwa mara anduturo wapera makatanga kuwengana dzimwe fiti dziri kumambuya varoi manje vakona wairodza nawo aya ampita manje anobva apinda manje aiona saka makachita unit manje samukata chinhu chimwe cheteso zvamara zvapera kana kuti tichedza kupatisi kuti vanhu vasingazoti ipati yechi ndingoti ipati yekwadzikiti hati mukona vanhu vasingazoti aiwa pane zvinhu zvakaita se even vakauya vakati takambokuudzai kuti kwedu takapedza dai muri vamwe maita se maenda kwatakaenda isakabuda pachena tikati takaneta nezvazvo takuda kuti tiupenyu hunyowani hati mazvoro ndo chinangwa chekuti tisangane tese muno mizo chakuusira kuchita tinoda kubatsira mukoma kuti bwenoya mafambire kuti vadzokere kwagare mari sekuri hapana ndabve basi ndazvinzo relative ana mafara pane mwana utaura here saya kukumbira regerero bwino munoyanana ndobvunzawo kuti vakaenda zvine chekuitira neshiri anade koko atifuna kudzoka kumambuyo manje zvamara ngati kushandisa zviripo manje atomboti wapenyu nekuti tikazviziva zvinozotipei manje patavavo dai vakanga vachiri kuramba vachiita sei but vasarenda zvaita sei takutanga upenyu hunyowani iwe nkhani yokusarenda ufiti manje zvinosokoneza manje hakuna munhu anosarenda uroyi baba nakuna ona zvasvika apa munhu haachazvida zvinchitika ufiti umbasokoneza kusarenda manje usarendeke tabvesana zvawirana zvamara zvapera sanungukai baba muchaudza zvekuita vari kubatsirwa nemishonga mubatsirwa nemishonga kuenda shangasi muone vangana uri kuenda iwe mawanofuna kupana kayo asi mimi mukudiwa pana mangwana ukuenda kumunya sima uchitoro mukuenda kumba muchitoro saka endeda here ayo ima umira mwanzako muimira mukoma sunungukai ropiwa vakadzi munoenda kurumi nevakadziyo